Zisati zapera musati mazadza kapera sei ndinokupa updates aripo ndine nyaya nyowani dzichangobuda dziri kupisa ino dziri kuitika takanga tiri magutu ndinoti mamuka seiko ndinoti makadiko vagari vemunzvimbo yekwagutu mukoma KB kana mozogara already shopa gutu inodiwa musadaro inodiwa muri kuti chimuti chiri kubata kwagutu ere mai vavo mucheka gutu bana chimuti kunosvika mana Roy right mubhekita mana nyika mucheka yaora amai ndakanga ndiri mukati mekungofamba ndiripo ndokwandine nyaya mukoma KB yemukadzi wemunhu nemurume wemunhu vakapinda musango chinonda chehupombwe vese ndokuita mapofu imomo chiripo izvozvi ndokune nyaya yemurume wandakasiya ari mukati mechipatara akarumwa nebere mushure mekunge bere rakuda kuvhurira mbudzi akazoda kurwisa iye ndokurumwa kudyiwa maoko aya iriko ikoko ndine nyaya yekuzvishavane yemukadzi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza dziri kuitika matima nawo senyika ino haiwa muri yeZimbabwe ndinenge ndinadzo dziri kupinda mukati matiri rega ndingoshivatsira kuti paka gutu chekwagutu chakamira sei icho kwadi muri yeZimbabwe rega nditaure nyaya yekwagutu yandinayo panapa muri yeZimbabwe inyaya iri kurwadza inyaya yabata misha yakati wandei kusanganisira marudzi zvakaitika kwagutu muri yeZimbabwe ndezvekuti kune mukadzi wemunhu nemurume wemunhu vanogara village rimwe chete mambo ari mumwe chete sabhuku ari mumwe chete murume nemukadzi uyu vaidanana kana kuti vanodanana ivo pachavo vakabuda munzvimbo mavanogara vachibva vaenda musango mavakanosangana nenzira yokuda kunofadzana vaenda musango vakasvika vakuita zvavanga vachiita vari mukati mekuita zvavanga vachiita vese vakabva vaita mapofu ipapo zvokusaona vese ende ndichitaura nyaya iyi nemukoma wemurume wacho anga ari musango anoti nguva yakatorwa nemurume achiudza mukadzi kuti iwe handisi kuziva kuti zviri kuitika pandiri ndiri kuita semunhu handisi kuona mukadzi akabva taura kuti neniwo ndo zvakuitika pandiri kureva kuti nguva iyoyo vese vakabva vatanga kusaona but kusaona kwavakaitako kwakatotanga kuitika vari pakati pekuita zvavaita havana kana kuzopedza zvavaita mafeelings akabva pera mavari mushure mekuti havachaoni murume ndiye anga ane foni mukadzi uyu anga asina foni ndobva vagara vari zii zvinhu izvi zvakaitika kumapasti 4 dzekumanheru ndobva vakapinda musango nzvimbo yavanga vari mukoma KB inzvimbo yakavanda inzvimbo ine miti yeminzwa vanhu vakapinda mukati menzvimbo iyi vachienda kunotora hama yemurume vanoti kupinda kwatakaita pabhozho tikwanise kupinda apa takatora time zvokuti umwe wedu akakwanisa kudzokera kumba kunotora demo kuti vakwanise kuvhura kunopinda pakapinda vanhu ava vanotonetseka kuti iye murume nemukadzi uyu vakambopinda sei ende vanoti ivo kanga kari kechi3 kutamba vachipinda munzvimbo ishi right but vasati vaenda vakaita 3 days murume nemukadzi vasingaonekwi vachitsvagwa murume ndiye anga ane foni mukadzi anga asina foni but murume aifonerwa ane vanhu vaidavira nevanhu vanga asikadaviri asi kudavira kwaita foni haisi nyaya kuti aida kuzivikanwa kuti ari kupi anga asisati kuzivikanwa asi ane vanhu vanga akataimira kuti kana vafona vari ivo agovadavira kuti hei zvinhu hazvina kumira zvakanaka uyai panzvimbo yakati muzondibatsira asi vamwe vaifona anga asikati kuti vazive kuti ari papi asi kuti adzime foni zvakare zvaisaita nekuti anorarama upenyu hwese ari musango akashewa help apo vachiri vese nemudzimai womuridzi vachiri vese panzvimbo 1 vakatogara vanhu vakarohwa nechando vanhu vakatonhorwa kumba kwemurume vari bhizi kutsvaga murume kumba kwemukadzi vari bhizi kutsvaga mukadzi kudzamara murume ane mukadzi uyu aenda kumba kwevabereki vemurume vake kuti mai mwana vakabuda masikati machena ndichidzoka papa ndakaona vasipo narara vasipo kusvikana nhasi vasati vaonekwa isai ripoti kupolisi vese vachibvaisira maripoti kupolisi vanhu havasi kuita sei havasi kuonekwa kwakazofona mukoma mwaka muzukuru
angane mari kumbe kwa murume uyu achiti mari yenyu ndauya nayo zvikanzi right ndine munhu wandiri kuda kuti upe mari iyoyo chienda nefoni paari angasikari kuudza musekuru ndo zvaitika ndobva aenda kumukoma wacho ndobva ati sekuru ndauya ndine mari yesekuru asi kwanzi ndizokupa ichi foni mutaurire kuti ndikupei mari iyi akabva anzi mukoma anoti munin'ina wangu akanditi enda pasaidi usaise foni palaudi ndinoda kutaura newe but zvandiri kutaura newe andisoda kuti munhu auye nemari ipapo azvinzwe zvikanzi mukoma zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka ndanga ndiri musango ndakapinda nemukadzi wanhengi ndiye wandanga ndiri mukati mekusanana naye munozviziva pamapango pakamboita noise ende mudzimai wangu wokumba atori neplasta ndini ndakamurwisa ndikatozomubhadhara mombe ndiye makatonga dare racho zvakandakamurwisira chaive chokwadi ndiye mukadzi wandinaye musango 3 days izi ndiri panzvimbo pakati hameno mukapsika sei ndiri mukati mekuita kufanana nemukadzi uyu takabva taita mapofu tese tiri musango muri kuti aka ndiko kanga kari kechi 3 murume uyu nemudzimai uyu vachisasana asi mukadzi akabvunza murume wake zvandiri kunzwa ndizvere kuti mudanana nemunhu uyu ende mukadzi akatosvika pakuchinjera mashoko nemukadzi uyu vari vakadzi vega murume achibva rowa wake mukadzi netsvimbo mukadzi akatosvika ruoko mukadzi wake murume uyu aita bofu uyu atori neplasta so mukoma auzwa mukoma KB ndokuti vakuzama kutsvaga vanoti vane rimwe zuva ravakaswera vachitsvaga nzvimbo iyi havana kumuwana nokuti musango hakuna nzvimbo yekungoti panzvimbo yakati musango ndobva vaenda murume uyu akazotsvaga vamwe 3 veukama zvakare vemumba mavo vachibva vaenda kunosvika vaita sei vanopawana vapawana ndobva vapinda mukoma KB pane zvandakaona zvisina kufamba zvakanaka futi hama dzemurume dzaenda munzvimbo yavakasvika vakaona murume nemukadzi varipo vakagara vanga vasina kana majaketsi apo kuchitonhora ranga riri day number 3 nyaya yekuti 3 days dzikwane inyaya yekuti vakatonzwa kutaura kuvanhu futi vaitoduka but kuri nekutofamba nevanhu kuti nzvimbo yakatenderedzwa nemiti yeminzwa vasvikapo hama padzakapinda munzvimbo iyi dzakatora murume chete anotora mukadzi vakasiya mukadzi vachibva kumukadzi nokuti vari mukati mekutaura vakatonzwika kuti ndibaba nhenga zvikanzi ndo zvaitika so hatizivi kuti chaita sei mukadzi achibva ati izato yatova mhosva iyi zvandiri kungoona ndezvekuti isuka handeikumba zvabuda zvasvibuda hapasina zvinhu zvekuita plus isusu dzimwe dzenguva chandiri kuziva ndichikuti handichazivi kuti murume wangu ndiye akagadzira here kana kuti mukadzi womwe wangu uyu ndiye akagadzira tiri vaviri isusu kudzimba dzedu ndikuratidza kuti kune akaita sei kune akagadzirwa dai mangoenda nesu zvikanzi right iwo uri mukadzi wemunhu tiri kukumbira kuti timboenda nemurume uyu mukadzi akati imi chinditorai mutsvage pekundisiya right kwete kundisiya musango mutsvaga pekundisiya zvikanzi aiwa zvinoita mhepo kana dzauda kumukaka tichibuda pana paizvezvi tinosangana nemunhu anobva tona tiri tese mukarama muchizoshayikwa kuti mangwana vanhu varitoziva kuti hamusi kuwanikwa amai tikabuda pano tikaonekwa muinemi mukazoshayikwa kuti tamana kusvika kumba anopiwa mhosva kuti takavaona vainaye munhu akazoenda kupi mukadzi nobvanzwisa ndobva asiwa ari musango asiwa ari musango mukoma KB havana kudzokera vakaita utsinye vanga vatosiya mukadzi zvachose hapana vakanoudza pfungwa dzavo dzanga dzakuti kana kuri kuti hama yedu yakaita mhosva hapana umboo unobuda nekuti uyu asara zvaasangana nazvo ikoko ndezvake Zimbabwe vanhu tisadaro chokwadi chivi pamusoro pechivi akaita chivi murume akatora mukadzi wemunhu asi hama dzakashevedzwa kuzoriska vanhu ava dzakasiya kuti mukadzi uyu idzo dzakava kuzoriska vanhu dzanga dzakuita chivi zvakare zvokusiya mukadzi uye musango mukadzi uri kuramba agere murume uyu paakaendeswa kumba mukoma KB hama dzemurume uyu hadzina kunoudzawo muridzi womukadzi murume uyu mukadzi wake kuti murume uyu tamuwana vakanotora murume uyu ndokunomuvharira mumba mavo vachizama kuda kuti angabatsirika sei ari kumba iko ndokuona kuti kwakavanzika akabuda zvishambwe nyankwekwe zvikwekwe zviya zvinoenda pamombezo kune zvinonamira kupinda mutsinga kwozoita zvinotokura
kuzimba neropa zvekuti kana mukabaya mukachibayira pamombe chinototusuka chichibwera ndozvaita ishi murume nemukadziwo zvakare ndozvave ikoko kusango kwakariko mukadzi manje akazoonekwa nevakomana vaitsvaga mombe ndobva vamuona but vakomana vaitsvaga mombe vakamuona avase muvhileji make akatonzwa kutaura ndobva taka kuchema uyai mundibatsire vanhu vakazwa munhu uyu vakabva vatisa vachifunga kuti pane zviri kuitika ndirika kana kuti munhu ari kubatwa vanhu vakationa kava vanotibata ndokumhanya kunotaura kune rimwe village iri pavakauya vakanouya nemapurisa emuvillage ndokunoonekwa ndi mai ava vachibva vanotorwa tiri wa next village panhu vakaenda vakazi totiwaziva mai ava ndio pavillage rakati mai havana kuvanza vakataura chokwadi ndokutaura nyaya yavo asi zvandiri kukumbira kuzvino zvinde zvekuti chiregai kuti inini ndinange kumba kwevabereki vangu fonerai murume wangu namba dzakedzi murume achibva fonerwa marume achibva ati hatisi kukutorai pana pamega mai takuchifonera murume wenyu auye iye akubvisei panapa zvikanzi no chifonerai vabereki vangu ndobva kwafonerwa vabereki vachibva kuzotora chi apa vaberekiwo zvakare inzwai vanhu vanovhara zvivi mukoma KB that's why zvisingaperi hama zvakare kana kuti vabereki vemukadzi uyu zvikanzi regai tore mwana wedu tiende naye imbomire kudza mukwasha mukwasha angasina kudzwe mukwasha ari kutsvaga zve andikumani 3 days mukadzi asi kuya yes ari besi kutsvaga mukadzi uye zvakare wemurume uyu kunyange murume wake akawanikwa but hama dzemurume hazina kuudza mukadzi dzakamuvharira mukadzi akuri besi kubvunza hama dzemurume dziringoti tiri kutsvaga mukadzi kunyange murume wake akawanika murume hana kumira mukadzi hana kumira kutsvaga murume wake ndokutsvaga chingotsvaga ndobva kusvikira hama vabereki vemukadzi ndo vakazoudza murume kuti murume mudzimai asvika ende zuva rakadzwa kuti mukadzi mudzimai wako awanikwa ka asi zuva rakawanikwa angatori ne2 days ari mumba kubva zuva rawanikwa mukadzi wenyu awanikwa but pane zviri kuitika chivanhu chinenge chikumba kwedu ndiri kukumbira mukadzi mukwasha ziva kuti chii mukadzi wako awanika so vana tete vakutotanga kuti angabatsirika sei vaona zviri kuitika pari ende vange vaudzwa chokwadi kuti baba naamai ndange ndiri musango nemurume nhengi tichiita cheupombwe ndopatangira dambudziko iri rekusaona nezviri patiri izvi so zvakazonetsa mukoma KB zvishambwe izvi zvakazowanikwa zvakare kumusana kwemukadzi kwete kwakavanzika vaiti vakada kudzura vanodzura chikadzurwa chishambwe zvimwe zvidiki zvazvo zvinobuda zvichitasike zvabuda nemidzi kuti zvabuda nenyama pachitasika panosara pakavhurika yes zvikanzi apa pana chitsotsi apa kwavakaenda chibva vaudzwa zvikanzi izvo zviri kuda kuti vabatsirwe but vanhu ava havakwanisi kubatsirwa vasiri vese vanofanira kunge vari vese then motsvaga murume wemukadzi uyu ndiye akaganga akagadzira mukadzi wake but manje zvinonesa kuti imimi maende kunorapisa mega zvakuda kubuda pachena kuti mukadzi ane zvaakaita murume wobva anzwisiviswa ende imimi ndiri kuona maomero akaita moyo wehama dzemurume anga ane mwana wenyu uyu avafi vakabuda pachena kunyange murume achirwara kwaari avabudi pachena itai kuti mwana wenyu uyu ataure achiudza sabhuku odana vanhu ava ndokubva sabhuku zvikazidana vanhu kwanhenge vachibva vadanwa mukadzi akataura akati baba mukuru ndimi mukoma murume uyu ndimi akauya musango imi mukazotora maida kundisiya kuti ndife here ndiurayiwe nezvisikwa baba mukuru vakataura nyaya yekuti inini I'm very sorry zvandaita zvese hakusi kuda kwangu ndaita zvinhu zvandanga ndaudzwa kuti ndiite nemunhu akanga andifonera angandifonera munin'ina wangu neniwo ndaitosvika kuti muri kunze mune 2-3 days musingawanikwe ndikasangana nemi murodi nevanhu murodi ndinemi ndaiti chii tanga tawirira kuti tichakuvigai pane imwe nzvimbo asi dai takasangana nemunhu murodi tonokuvigai munzvimbo iyi munhu iye wazotaura kuti munhu wamuri kutsvaga ndakamuona ana uyu ndaizonzi chii ndokusanganiswa mukoma KB vasanganiswa hama dzemurume uyu murume achibva taura akati inini handizivi ndinongochengeta musha wangu zvauri kuti ndizive kuti zvandakaita inini ndozvakonzeresa here handizivi asi kana kuti zvandakaita inini ndizvo ndine kwandakaenda
pandakabatsirwa but andisi kukwanisa kubvuma izvezvi nokuti handisi kuziva kuti ndizvo here nokuti zvandoziva zvandakaudzwa inini hazviiti maitiro aya. hey zvandakaudzwa kana kuti mabatsirirwo andakaitwa hazviite maitiro aya. Regai tinzwe vasawira vedu veParis Mukosa Willis Nation ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu muguruwe. Baba Isabel kana mune chipfupi ingoti turudwe tozopinda kamuchitoro nevasawira vedu vema incubators ndiriko na Zimbabwe yandenge ndeka Baba Isabel kubudikidza neichi chekwa gutu icho chekwa gutu chidzidzo kune vese vanofarira kazvemujolo mujolo haubhadhari ndosaka ndakazvisiya ini ndinonzi Nobet chabeta pachivaka nenyama kuurungwe. Chiri kundifadza mukoma KB veukama vese mativi vese vari kuti vakasunungura kutora pamusoro pechiti kwichi mangwana nhasi masaisai edu akuita dambudziko right chirongwa chanonoka kakutanga saka mangwana tinokuvimbisai kuti tichabata hama neshamwari dziri kwa gutu dzobva dzataura dzega kuti zvakamira sei ingoti po icho kwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba nini nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuchimanimani mukoma KB ndemuri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekuti kune murume akachigara nemumwe mukadzi vari vaviri pastendi pange pari pemukadzi saka murume anga ari mukati mekugara nemukadzi uyu ndokubva vaigara vachinetsana kusvikira vazonetsana zvokuti murume akabva abuda mushure mekuratidza kuti vasiyana mumwe nemumwe kugara kwake. Right zvadaro muri yeZimbabwe murume anga achipota achipinda payadhapa achiita zvokunyahwaira dzimwe dzenguva achitombopinda mudanga kutora chimwe chinhu dzimwe dzenguva achitombotora zvimwe zvinopamba apa mukadzi achibva abuda akaenda papolisi iri padhuze bhesi remapurisa ndokunotaura mashoko kuti veduwe ini handina kugara zvakanaka ndiri kusvika chikonzero munhu wandakasiyana naye anogona kungouya misi nenguva dzimwe nguva achisvika pamba zvatisingamoni uyezve akaonekwa neni kana kuti vana anobva atiza kukana achiuya zviri stage anozotize kureva kuti ari kuda kusvika pamba asingaoneke chii chaari kuda kuita polisi ndiri kuripota aripota kudaro one day akaonekwa achibva asvika usiku ndobva amwaya mvura dzakaonekwa ndobva aenda kechi 2 akaonekwa achimwaya mvura pagedhi achibva aenda kechi 3 muri yeZimbabwe regai ndikuudzei mukadzi uyu anoita zvokutengesa nokuhodha anga aronga kuti iye arida kupinda mukati meguta reHarare kunohodha ndokubva aenda kumba kwasisi vake achibva asvika akati sisi muviri wangu ndiri kungonzwa kuneta zvikanzi no kana uchinzwa kuneta pinda wamba urare tozona zvokuita ndokubva asiya vana vaviri kumba kwake vana vake nemurume uyu havana kumboita vana vese chikonzero iye mukadzi agara ine mwana wake uyezve pastendi panogara vanhu ndepake ishi right murume uyu amai vakaenda kumurora kumba kwa sisi achibva siya vana kumba sisi ava zvakare vatori nemwana anga ari kumba kupi anga ari kumba ikoko ndobva varara vana vari vega murume uyu mukoma KB akanyahwaira ndokubva aenda kumba uku asvika kumba uku ndobva apinda mumba munemwe room apinda munemwe room ndobva apinda munemwe room yakakarara vana ndobva adira petrol uyu anga ari munemwe room pakakosora ndobva anzwa munhu kutiza pakanzwa munhu kutiza panze pakaisiwa malights ndobva flasha malights ndobva ona murume ari kutiza chese ndobva tomuziva kuti ndiye murume uyoyo aigara namama panapo uyo achibva atiza hapana kuita nguva uyo achibva anzwa vana vakurira mheri kumba uko ndopa vakaenda kunokinura vana vachibva vabuda zvinhu zvanga zviri mumba zvikatsvira zvese but vana vakabuda but vari kumokukwara kwavakaita yes saka izvezvi amai saka pakutanga pakaenda kunoripotwa kupolisi vanoti ivo ndakanzi izvo hatizi kuona paine mhosva chikonzero anytime munogona kungodzokerana saka hapana chatinogona kuti tinotaura naye vanoti pabhesi ndizvo ndikasvika ndichiudzwa pamapurisa kuti hatione iri mhosva zvekuti tinonomusunga nokuti murume wamaigara naye anytime munogona kuita sei munogona kudzokerana asi vanoti ndiri kusvika chikonzero kana takasiyana wai achiuya achinyahwaira akaonekwa anotiza kukana achida kudzoka kwandiri tichitaurirana wai asingasvike zvinooneka so vari kuti iko zvinozvi pasina nguva abva aisa moto mumba imba yabva yatsva zvinhu zvakava zviri murume zvese vachatsva vanhu vachibva kutozomhanya amai vakatozoshedzwa kwanga vari kuti uyamuone but vana varitaura kuti ndiye watakaona so vakabva vaenda kukamba ivo kunoona officer in charge pakamba iri pedyo ndibva vasvika kanoripota kati ndo iripo saka mapurisa vanga achiti nguva iyo vanga vasina mota but right now vakuita basa kuti vachise vatsvage murume uyu
akatuka bhozho ngaasaone please vanhu ngavasiye mujolo nevakadzi vevanhu ndinonzi Sifasi paSunridge Farm kuGlendale 0713938538 zvikanzi Papa Isabel ngavatipe nhamba dzemubatsiro kwagutu uyo timupe kasando dzake kuti pforiki tibvu ndokunonzi kugona basa ichokwadi muri yeZimbabwe no time to waste 0714 204 235 0714 204 235 nedzimwe dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 ndiyo ndidzo namba dzacho. Regai pari zvino ndichingamidzeka mustudio Baba Kwaramba kubva ku H Solutions Marketing Executive vatudze kuti vakatibatireko nhasi mangwanani mamuka seko Baba Kwaramba mangwanani mukoma KB aiwa tinofara mangwanani muri yese yeZimbabwe.